Count 9, you are sentenced to 20 years in prison. Moshe 9, they're not to get to look at jail, the Makura and 20. Count 10, also sentenced to 20 years in prison. Ndaimbova mudzimai waAnymore Zvitsva kurwadziwa nechiitiko chiri kuitika pavana vangu. Mwana wangu mukomana uyu akabva abata sekuru wake pahuro achida kuvadzipa. Iye Anymore wacho atongerwa zvake rufu nekuti ngaramba ndichinzwa kuti achiri kurarama handinzwi zvakanaka. Yes, amuri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHorizon Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe nyika. Nhasi uno tenge tiri kuHarare Magistrate Court paRotten Row penge pachitongwa nyaya yaAnymore Zvitsva, mhondi yakanga yanetsa kuGuruve ichiponda vanhu nekurepa zvakare. Iye mudare tenge tina Regional Magistrate Mr. Francis Mapfumo avo vatongera Zvitsva makore 89 ekuti ange achigara muchizarira naika pamhosva dzaakabvuma dzinosanganisira idzo 4 counts of rape chiita so zvakare 5 counts of attempted murder tisingakanganwa 1 case yerobbery naika. Chashamisa veruzhinji vanga vari mudaromo Zvitsva panga achiverengerwa mhosva dzake nekupuhwa mutongo wake anga achitoseka kuratidza kuti munhu anga asiri kurwadziwa nezvaakaita iye zvakare kuti akapfuudza upenyu hwevanhu zvakarwadza mhuri yese yeZimbabwe. Veruzhinji vangadi kuziva kuti ko vanhu akauraya achanga achiwana mutongo wakaita sei. Tinoziva zvikuru kuti nyaya dzakadai so dzinoenda kuHigh Court. Votarisawo zvakare legal charge yake. Tinoona zvikuru kuti Zvitsva munhu aiuraya vanhu ava zveutsinye ende zvakare aitoronga strategy yaaizoshandisa aigona kuhwandira vanhu kungava musango kunyanyanyanya vakadzi ovauraya ovarepa. Pane tarisiro zvakare yekuti Zvitsva achachajwa nemurder with actual intent under section 47(1)(a) of the Criminal Law Codification and Reform Act. Dare richatarisawo zvakare atinoti maaggravating factors pamunhu wega wega akaponda. Tinoona zvikuru Zvitsva aitanga arepa kana kurobha kunyanyanyanya kuvakadzi nevana. Zvinoratidza a clear pattern of premeditated serial behavior. Saka tichitarisa sentence ichapuwa Zvitsva pavanhu 25 vaakauraya, tinoona zvikuru kuti kuuraya munhu mumwe chete muZimbabwe unogona kupuwa a life sentence. Saka tichizotarisawo zvakare vanhu 25 vaakauraya 25 life terms idzo dzatiri kutaura nezvadzo. Tichizoplazawo zvakare ne89 dzapuwa zuva ranhasi aiwa munhu wekuti achatsakatikira muchitirongo naika. Nhasi tazowana mukana zvakare wekutaura nemudzimai waZvitsva uyo anozikanwa nezita rekuti Avenging Makumbe ari kurwadziwa zvikuru nezvakaitwa naZvitsva achitotaura kuti aiwa dai anga afira mujeri. Asi pari zvino amai vari kubatikana zvikuru nokuti vari kutaura kuti ivo vane vana vairi vavakaita naAnymore Zvitsva. Vaendera mberi vachitaura kuti vana ava vaakuita zvinhu zvisinganzwisisike. Dzimwe nguva kunyanyanyanya mukuru ane 10 years anomboita kunge agarwa nemweya zvokuti akatombodzipa baba vepa next door vakatozoyamurwa nevanhu vaipfuura. Zvinoshamisa zvikuru mhuri yeZimbabwe kuti mwana mudiki ane 10 years okurira simba murume mukuru kusvika mapasabhais vaakutobatsirawo. Vaendera mberi zvakare vachitaura kuti mwana uyu ane 10 years akatomborova munin'ina wake ane 7 years kusvika aakupupa furo yakatozoponera kuchipatara akanga atopotsa amuuraya. Saka ngatinzwei mudzimai akambenge ari mudzimai waAnymore Zvitsva Avenging Makumbe achitaura. Inini ndinoitwa Avenging Makumbe. Ndaimbova mudzimai waAnymore Zvitsva. Kugara kwandaita naAnymore Zvitsva first days handina chandaiona, asi ndinotsanangura kuti pane dzimwe nguva dzaiuya kana kuti nemari. Ndaimubvunza kuti ko mari maiwana kupi, aingondiudza kuti ndine mapiece job angu andaita. Saka inini ndoda kutsanangura kuti Anymore aiva munhu anga ane hasha dzekuti kana akaita hasha inini ndaitogona kusarenda. Saka inini ndinongotiwo ndiri kurwadziwa nechiitiko chiri kuitika pavana vangu.
Tine urombo mama. Tine urombo mama. Nyarare zvenyu mama. Tine urombo mama. Sorry mama, tine urombo. Sorry. Ndosaka tauya zuva ranhasi mama, toda kuti mutaure dambudziko renyu kumhuri yeZimbabwe yakateerera zuva ranhasi, kuti kana paine vanokwanisa kubatsira vange vachikwanisa kukubatsirai pamwe chete nevana. Mungaenderei mberi mama muchitsanangura kuti chii chiri kuitika, takatarisa tanzwa muchitaura muchiti vana, chii chiri kuitika, maproblems ari kusangana nevana? Ndofunga hanzvadzi yangu akashaya muna February. Ndobva ndaigara nevana vangu, ndobva ndaenda kumusha kwedu. Vana baba ndobva vati ndipe vana tiite setichengete. Vatorwa nana baba, ndofunga last year. Vatorwa kudaro papa pasina dambudziko, papa pasina problem. Asi tatanga kunzwa nyaya ya Anymore Zvitsva. Pane kuratidzira kwakaitika kumwana wake mukomana. Baba vari kugara nemukomana, vakandisira mameseji kuWhatsApp vachita ndo vanga vari baba vevana ava. Ndikati ndobva vanyarara, ndobva zvadarika. Saka mukomana uyu anga asingachaende kuchikoro, akugumira muzhira nekuti kana ari kuchikoro haateereri medhemu, anogona kutobuda medhemu achitaura mukilasi. Ndobva asara atiza kudaro, ndobva anzi nababa, ndobva vatsvagwa, ndobva vabatwa, ndobva vavharirwa mumba. Vavharirwa mumba kudaro, ndine mwana wanzvadzi yangu ariko kumusha ikoko vanogara vese. Saka vaitiza vese kuteedzerana, vatiza kudaro ndobva vavharirwa mumba. Hatisi kuziva kuti chii chakaitika kwavari pavakanetsana vari mumba imomo. Saka mwana wangu mukomana uyu akabva abata sekuru wake pahuro achida kuvadzipa. Vana baba ndobva vandisira meseji, ndi mama wakandifonera, ndobva ndozviri kuita mwana wako kuno, ina handichakwanisi, ndasarenda. Vanoti alright mama, munombopota muchimurova, hanzi kurova kwacho tunoneta. Saka baba wakabva wati hazviite kuti tirambe tine vana, nekuti kumusha kwavo kwakaparwa ngozi isingaiti. Saka kuti titore ngozi tichiisa mumusha medu hazvichaiti, tarisaone zvaakuita. Saka ndinorwadziwa nezviri kuita mwana wangu mukomana. Handizivi kuti Mwari anoda kuti zvisvike papi. Ende vana vangu handisi kuda kuti varasike. Musikana hana dambudziko, hana problem, asi mukomana ndiye problem. Nyaya inorwadza mama yamuri kutaura. Evamo, ndiri kuda kuti iwewe uri munhu womudzimai umire kuti ramangwana revana vako ringe rakajeka. Mhuri yeZimbabwe pauri kutsanangura iri kuona kubvaruka kwemwoyo wako. Iwanike ichikubatsira. Kune vachauya neminamato, maprofeti, mapasta. Kune vachauya nekuti mwana ngaauye hake kurehab, nekuti zvechokwadi vana vari kuda counseling. Itrauma chaipa mukusangana kwavakaita nenhau dzezviitiko dzababa vavo zviri kuvaafecta. Fema unyatsodurura shungu dzako, asi kurukurira mhuri yeZimbabwe kuti iwane ichikubatsira maringe nedambudziko riri kuita remwana wako. Ndiri kuzvinzwa tete. Ndinosvika panguva yekuti ndinogumirwa, nekuti handina kana zano, handina kana chekuita nazvo. Ndakambofamba vana tete vachiti munhu anomirira vana vake. Saka ndaimbomiririrawo, asi ndinosvika pakuneta, ndichizonzwa zvakapara baba vacho. Ndinosvika pakuneta, pakurwadziwa. Ndede zvaigona iye Anymore wacho atongerwa zvake rufu, nekuti ndaramba ndichinzwa kuti achiri kurarama, handinzwi zvakanaka. Mwana wangu hana chaakatadza, hana chaakapara, hana chaanoziva. Munhu achizwa kuti ndo zvazviri,
ndasingaroorwa mukati mamusha uyu. Ndadzikwanisa here ngozi idzi Mwari? Chirekedzai kuchema mama, toda kuti mhuri yeZimbabwe inzwe chichemo chenyu kuti munge muchibatsirikana mama. Matambudzo emwoyo wenyu vakatoateerera pari zvino. So mama, tichitarisa Anymore, makatanga kugara naye rini? Makagara naye makore mangani Anymore Zvitsva? Anymore Zvitsva ndakagara naye 4 years. 4 years. Alright. Makabva maita vana vangani? Takaita vana 2. Alright. So pari zvino mukuru wacho ane makore mangani neanomutedzera? Mukuru ane 10 years, ari kuita 11. Anomutedzera ane 9 years. Alright. Mukasanangurira mhuri yeZimbabwe, zvimwe zvaitwa naAnymore mazuva amagara naye zvaitokushamisai kuti chirudzii chaiita kunyange angasati atanga kuponda vanhu? Zvaikushamisa ini? Zvaindishamisa, Anymore anga ari munhu wekuti anga asingadi kusheya nehama dzake. Aive munhu wekuti aivengana nehama dzake vemufamily. Saka aiti kana akabhoikana nehama dzake aenda kana kunotora any chinhu pamba pehama yake. Saka kuenda kwaakaita kujeri inyaya yekuti anga atakura bhasikoro rabamunini vake vanonzi Crispin. Saka bamunini vaye vakabva vati chindidzosera bhasikoro rangu, hazvinei kuti wakatora ndisina kuzviziva. Ndobva ati bhasikoro ndakaita sei, ndakanorikanda mumvura muna dandi. Ndobva bamunini vacho ndobva vagumbuka vakati hazviiti, wanga usingafanirwi kudaro. Ndobva vaenda kumapurisa. Ndokusungwa kaakaita kusvika azonzi adzoka izvezvizvi akupara mhosva dzake. Ndo nyaya yaaiita. Alright, tichita so zvakare mukugarisana, munhu here akanga asiri violent mukugarisana kwamaita mumba? Anga ari munhu akamira sei? Anga ari munhu anga ane hasha dzakanyanyisa. Zvokuti kana une chaanenge akuudza unofanira kuteerera. Kana usina kuteerera aigona kukurova kana kungonyarara zvezvekuratidza kuti zvawaita handauzvifarira. Munhu anga ane hasha dzakanyanyisa. Tichitarisa munhu here aita zvekuba zvakare? Tanzwa mataura nyaya yebhasikoro. Pane here zvimwe zvaiva nazvo mumba patsika yake yekungotora iyoyi asina kupuwa? Tichitarisa mukugarisana kwamaita, hapana here rimwe zvaiva nazvo mumba zvekuti maiti wazviona kupi zvekuti maitoshamisika nazvo kuti chichaviitika? Zvinhu anga asingauye nezvinhu, asi kuti aingozongokudza kuti kana akauya nemari aingokudza kuti ndine peace job yandaita kana kuti kune kwandaishanda basa. But muchitarisa kune kwaaishanda here kana kuti anga ari munhu wekungoti aingoitawo zvekudaro? Anga ari munhu wekuti aingodaidzwa kana kuti uyo ndicherere gomba kana kuti uyo ndiitirawo basa rakati, aienda kunoita. Ruzhinji rweZimbabwe rungadi kuziva kuti Anymore makapedzera kugara naye rini? Ndakapedzera kugara naye 2017, mwana wake mukomana achiri mudiki. Alright. So paazotanga zvekuponda vanhu izvi ndimani nguva yakareba sei? Totobva muna 2017 ipapo svika last year angati wandei. Right. Chakaita kuti musiyane chingava chii chaizvo chamakaona? Ndakangoona kuti sezvo munhu asingakwanise kusheya nehama dzake, ukataura nehama dzake aikurova, ukataura nehama dzake aikupopotera. Saka inini ndasingakwanise kuti ndigare mumusha ndisingataure neana atete naana atezvara. Pane mashoko akabuda naAnymore achitaura, tambotaura hedu off camera, muchiti aiti akuda kukuuraya inini. Chii chaitika kuti azotaura mashoko akadaro? Zvakaita rimwe zuva takatogara, saka tinenge takanetsana here, ndobva ndati indoenda zvangu kumba kwedu. Zvikanzi unongochienda kunoitei? Tinofanira kutochembedzana. Kati nezvinenge zvichiitika zvacho inini handichese handizokwanisi. Ndobva inini handigambo sacrifice kuti ungaende kumba kwenyu ndichikusiya uri mupenyu iwewe, unofanira kuti ufe. Saka inini ndabva ikoko adzoka kujeri, ndine mashoko afuti andakandwa semune mashoko akambondiudza iye. Saka inini ndakabva ndabva zvangu kuguruve, ndakangoti handichada kugara muno muguruve.
ndokubva kwandakaita. Alright, abva kujeri mashoko apa akanga akutaura zvakare pamusoro penyu? Pane kwandakaenda kunogara ndichibva kumaraini kwavo, ikoko kwacho akatokusvika. Saka pamba pandakagara inini, pandakabva inini pakabva pazosara posvika vamwe vachigara ipapo, andopa akasvika achibvunza. Ndaifungidzwa kuti aripo, dai anga aripo nhasi ndandichipedzisa upenyu hwake. But chandinangwa chaida kukurayira chingava chii, kuti maramba neri, chii chaida kukurayira? Kuti wakandirambirei. Zvinorwadza. Muri yeZimbabwe zvinoitika mukati menyika yeZimbabwe, zvimwe zvacho unoshaya kuti mweya wetsvina here kana kuti kungotadza kushandisa pfungwa. Haungati mudzimai wangu haafanirwi makonana mapesana woti hakuna umwe anofanirwa kumubata nekuti akanaka anofanirwa kugumira pandiri. Muri yeZimbabwe inguva yakaoma ine musikana wandinaye pano, inguva yakaoma ine mudzimai wandinaye pano, ari kuda minamato yedu, ari kuda advice yedu, anoda kufukidzirwa nesu, nekuti zvisinei nekuti baba vevana vake Anymore Zvitsva ava mumaoko emutemo, asi iye achiri kushungurudzika, vana vari kushungurudzika. Makamboenda here kunoona Anymore Zvitsva kujere kwaari? Handina. Right. Ko vana vakamboendawo? Havana. Right. Havambobvunziwo here kuti uda unoona baba? Inini vacho handitovatendeni. Mama, tichitarisa ndarwadziwa zvikuru pamataura nyaya yevana. Kuita kuri kuita semwana mukuru, ndezvipi zvamunofungidzira takatarisa eji yake, mwana ane makore 10 ekuberekwa? Chii chamunoona takatarisa mwana mudiki kazhinji haangambosvika pakudzipa munhu mukuru? Chii chamunofungira pakuti chii chiri kuitika pane mwana? Ndakangofungidzirwa kuti imhepo inenge ichida kuratidza, ndozvandakangofungirawo. But mukufamba ndinovimba zvikuru makambofambawo, kungava kumaprofita, kungava kun'anga, ndezvipi zvaitaurwa kwese kwamaifamba? Ini ndisati ndanzwa nyaya yavaAnymore, ndakamboenda nemwana uyu. Zvakaita iye ndichigara naye, akambotiza pamba, anga atora dhola mumba. Ndobva ndamubvunza kuti kwewo watorerei dhola mumba umu? Ndo dhola randaida kutenga muriwo. Ndobva ati Alice ndiyandiudza kuti nditore. Ndobva ndatonyarara paye. Saka iye akatozobuda zvekuti kunge mwana aenda kunotamba. Saka tikazosara tichimutsvaga kusvika zvekuma 7, 8. Saka pane paakazoenda pamba paakaenda, ndopavakazodedzera kuti mwana wenyu ari kunoko. Ndobva ndaenda ndobva ndanomutora. Saka inyaya yekuti unhuhwo haana kuhutanga baba wake vaparamhosva. Tinonzwa kuti sekuru vake, baba vake vanove vainzi Fresha, vanga vane nhoroondo futi yokuti vakasvika kufira mumujere nenyaya yekutora yekuba iyoyi, yokuti vaitoita vari kunzi ndo vakatodzidzisa Anymore kuita zvaaita izvi. Vana pane pavakamboonawo here baba vachiba kana kupupura kuona zvaitwa nababa zvakashata muinawo mazuva anaigara mese? Vanga vachiri vadiki havana chavakaona. Right. Asi zvavatesvara venyu makazvinzwa kuti vaive munhu waive uromori zvakare? Ya, ndakazvinzwa. Pane pamba pandakambogara vanoitwa vamadhuve, vakanditsanangurira dare iroro vasati vatomboziva kuti ndo nyaya dziripo, asi vakatsanangura vachiti pane murume andiri kuona, asi murume uyu aita zvekuba, asi izvezvizvi haasi kurarama, asi aita zvekuba. Asi ndaona murume uyoyo anoita achigara pane mwana wenyu mukomana, asi ndinokumbira kuti mushinge naye, nekuti mhezira yacho muchasara musinaye. Iye kana kuti apindana netsaona, kana kuti apinda pamba pasingapindwe, obva afa. Kuguruvei kuna mbuya vaAnymore variko vatakaona vakambotenda zvakanyanyisa. Mune ukama hwakaita sei navo mbuya vaAnymore? Takanzwa kuti vaiwirirana zvakanyanyisa naAnymore. Ya, vaiwirirana. Inini pandakangobvawo ikoko handina kuzombobvira ndadzokera futi. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano inyaya yemurandakadzi ane dambudziko raanaro riri mukati memaoko ake, dambudziko revana, dambudziko rekusvara, dambudziko rekutotya kuti zviito zvemwana zvaenda out of hand zera richakasiya. Ndizvo here muri yeZimbabwe zvekuti wadzira wakuenda pavana, vana baba vabereki varivo vakadya mahuyu? Saka kune kwandakamboendawo kune mumwe mukadzi aita zvekushandira zvechiprofita.
Ndakasvika ipapo ndakangobuda naye, hamena kuti chichika ndito ndibude naye. Ndabuda naye. Ndobva ndasvika mukadzi uya akangotanga kutaura kuti kosei vanhu muchiremedza vana vadiki. Saka ndakashaya kuti shona chadawedza kuti kudiki. Kati handina chandiri kuziva, mungagona kunditsanangurira. Zvikanzi pamwana uyu pane mhepo yakaiswa. Ende pane munhu ari kuisa mhepo iyi pamwana uyu. Hakusi kuti inogara iripo, asi anoita zvekusundirwa mhepo yekuti dzimwe nguva anogona kutora chinhu chasina kuita sekunzi atore. Anogona kuzofira futi mumaoko emunhu. Saka ipapo ndakazviona ndichigara pamba ipapo, mwana mukomana weipapo. Hamena kuti chii chakatora chake. Ndobva vanetsana paya. Saka iye ndofunga aitawo nharo. Ndobva vanetsana. Saka akatora chimuti chachikasungirirwa tambo. Saka tambo iye yanga ine chisimbi mukati, ine chibhoroko. Atora kudaro akamurova nacho. Airohwa mwana wenyu? Akamurova nacho. Amurova nacho kudaro inde handisipo. Ndakatozouya ndichiona kuti ndozvaita mwana. Arohwa gotsi rese richitobuda ropa. Saka mwana uyu anga ane 15 years. Ndokunzi unoziva here kuti unoenda mujeri. Saka mai vake vanga vasipo mwana uyu. Ndobva vati imimi chibva pano nekuti imimi makonzeresa kuti mwana wangu azoita azopinda mumaoko emapurisa, mwana wenyu haanzwi. Ndobva ndabva ipapo. Saka madzimai ava vaitaura kuti mwana uyu anofanira kuti aende kumusha kwavo. Pane munhu ari kuita, asi munhu uyu ndowechikuru. Pane zvaari kuita pamwana iyeyu, anotomushandisa zvokuti iye achazongofunga mweya kuti mhepo iye ikashaya nyadziso achangoti arege ndiende zvangu murodhi. Unogara murodhi, otsikwa nemoto uparara. Ndokuparara kwaachaita. Saka pamakaudzwa kuti muende kumusha nomuprofita washona, makazomboenda here kumusha? Handizivi kuti chii chaindinetesawo. Ndomazuva azodzoka baba wacho. Inini ndinongotiwo ndabatsirwawo pakuti ndawana basa edha kana business rekuti ndikwanise kushanda ndichishandirawo vana vangu. Kana ndikanzwawo kana kumwe kunhu kunenge kuchida kunobatsirwawo mwana wangu, ndinokwanisa kuenda achinobatsirwa. Nekuti kana ndisina chandinacho seizvozvi, chero ndikanzwa kuti kune munhu ari kubatsira chaizvo kuti mwana wangu ayambuke, handina kana mari. Kana yekweti ndiende kunovatora kwacho ikoko handina. Kuti usvike bhodha Mozambique kunoita $20. Kuti uende kune mumwe wacho kunoita $13 kana $14. Saka ndinenge ndisina, handina kana kwandinoshanda. Takamirira nyaya yaAnymore Zvitsva kuti inge ichienda kuHigh Court. Zvakare veforensic vachiongororawo nyaya yezvizere vachibatanzwawo nemareports anobva epostmortem. Chingava chiri kukonzeresa kuti vana vaAnymore Zvitsva vaite zvavari kuita, kuita kunge vane mweya yetsvina vachiita zvinhu zvaiitwa nababa vacho, asi baba vacho vari vapenyu. Aiwa, uyawo mucomment section mopawo pfungwa dzenyu kuti chii chingava chiri kuwira pavanawo. But musakanganwa zvakare kulike, moshare again this video, subscribe to Hot Zim Trends, so that whenever we post the latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.